Mumwe wacho wechitatu akazouya nepandiri akati ndiri kutaura imi amai Kangwena, ndokubva aenda kunogara pasi. Dzakasvika nzvimbo dzinokwana ina pavakabvikana neni, vakauya vakataura namama. Asi vakomana vakati taiparidza, imi ndobva mangovhara vakati aiwa uraiti zvapera. Hasha TV nyaya sezvadziri Yokunangwa kuti ndakauraya vanhu. Kangwena na yako yevakomana wao paya na vaya anditi yangairiye kuti iwewe wakati wakanangwa uno ndio batakuvunza manangi wewe ukaitwa anditi saka nao umbo wevanhu vakauya kuzotaura manangi wewe wakaitwa watakati wakanangwa sei Huroyi anditi vaunonamata nawo iwewe unonamata nawo kurufu kwamakanga maenda tikavabvunza vakati taiparidza muchechi. Saka muchechi munoparidzwa, saka munhu kana ari kuparidza akaenda kunoti saka kana ndikataura kuti imi muri muno Huroyi ndamuona mbavha ndaiona inenge yakagara pakona yakanyarara kureva kuti pane anenge anongedzwa here vanhu vakagara vakadai. Ndiri kuvhunza saka ini ndinoda kutaurira kuma kana takuzodzika kumurawo wehurumende unoenda kunotaura kuti mbavha kana waisvika waibata iri kuba woenda kuti ndaibata ari kurova bembera inonzi bembera ibembera kairo rekuti ndakuona ndio wanijira mwana wangu une ndebvu chena. Saka muno tikatarisa vanhu vane ndebvu chena muno vanotanga kuzvitarisa kuti ndini here, asi kana wakazviita unoti ndaonera. Kana usina kuzviita unenge uri kuti ini ndi asiri pane aripo zvake ari kuziva nyaya iyi. Zvino apa mai Kangwena panhau iyoyi yamakauya nayo ndiyo yandaka kuti muende kwatateguru. Makazoenda Kwatateguru unoita sei? Handinambotaura naizvo. Ndiye Huroyi anotaura nezvevaroyi. Handina kumbotaura naizvo. Nokuti vakomana vacho ivavo pavakaya vachitaura nezvekwamwari. Vakaya vachitaura nezvekwamwari. Ndipo pacho pandakaenda kunoti ava vaitaura vakaenda kunogeza maoko vachiti isusu tairova bembera. Vakasumutsana nevamwe vavo vakaita aita bembera. Zvino imimi kana muine chiratidzo chekuti makanzi muri muroyi ndizvo inini ndiri pamusoro inini takataura nyaya iyi, vakaparidza mumwe akaparidza vari vatatu. Mumwe wacho wechitatu akazouya nepandiri akati ndiri kutaura imi amai Kangwena, ndokubva aenda kunogara pasi. Nyaya iyi tikabva tazosvika pakuti koyeni ndakauraya vana. Chiterera Berita wataura wati vakaparidza vari vangani? Vakaparidza vari vakomana vatatu anditi? Wechitatu ndiye akazouya nepandiri. Right. Iwe pasamanisi rako wakati
pasamanisi rako wakati chini pandakanyoresa ndakanyoresa kuti inini ndiri kurwadzikana nenyaya yekuti ndakanangwa nani na Clayton. wakanyora kuti Clayton Pakanzi Clayton. pasamanisi pakanzi Clayton Ndozita romwe chete wandakanyoresa. saka iwewe kana wakanyora kuti Clayton koma mwava vaviri wongo waisava vanga waisava Aiwa vamwe vacho mazita avo ndakati inini mazita avo handichanyatsa aziva asi kuti ndaziva zita rokuti Clayton. chiona murandakadzi pakutaura kwako kwakanaka isusu tinofamba neumbo hunoti wati vaviri ava vakaparidza vakagara uyu akazosumuka akataura kuti ndiri kureva imi mamai ndio zvavataura kapo Vakataura vakati ndikutaura imi mamai kangwena. yes iyeye wacho iyeye ndiye anenge akakunongedza murupanzwisisa Aiwa vana vatatu ndati dzinokwana ina wati dzakasvika nzvimbo dzinokwana ina kwavakabhirana neni. teerera kamai ndiri kutaura ndiri kuti iwewe kuti unze mbavha dzako kuti ndidzo mbavha dzangu idzi wakauya mudare ndikakubvunza ndikakupai mukana wekuti mubvunzane rupanzisa vakakukona vachiti ivo isusu taiparidza hatina kudoma zita rino taiti tabembera nhasi uno iwe ndipo pawadudza kuti pane munhu anonzi Clayton akauya pandiri akanditi ari ndiri kureva imi mamai ndio zvavari kutaura muno ndio zvavataura muno saka iwewe munhu akakunongedza Huroyi rare chitatu guru nenyaya iyoyi nokuti wangu yanga isina umbo wapana yakaya mudare ikanzwika vakauya vakataura namama asi vakomana vakati taiparidza imi ndobva mangovharavhara vakati aiwa uraiti zvapera ndakavharavhara chinzwa kana ndakavharavhara inini vakati ichazodzoka saka kuvharavhara kaichisiri vakati nokuti ava vari kutaura kuti aiparidza mambo vakataura nevakomana nemimiko vachitoko vakomana vakakomana vakapisa chapuku chavo chikuti nhai mambo kana tiri muchechi tichiparidza tichitaura kuti varoi variko vatsvene variko ngaitendekei tataura munhu here vakomana vakashayira umbowo hwakaparidza hwokuti vakakunangai nhasi uno ndopano kutaura kuti Clayton mudarere pazvakatonga hamuna kubvira mazvitaura taivepo isu ndosaka mambo vari kuti nhasi ndipo pakutaura kuti nyaya yakaita ngo mambo akagara nyaya inaenda kuvharwa nokuti imini ndimi akatobvara nyaya yekuti hamuna kutaura zita remunhu akakunangai vanhu vaiparidza muchechi pakavatsepamapeni pamakananga pana mapepa hapana pakanyorwa here ngi munhu wandakanzi muromo wamataura Berisha chokwadi ndopa wachitaura nokuti apa tinonanga munhu mumwe chete ndianenge ane muswe muro zvinenge zvakabva mumwe havana kutaura vari vese panguva imwe chete pane munhu mumwe chete akaburitsa mazwi saka munhu iyeye ndiye wamanga muchitadza kutaura pandakakutaura ndikati vanhu ava zvavari kutaura rinonzi bembera munhu akamira panzapa akauya akatanga kutaura kuti ndabirwa woti munhu andibira pano ndiri kuziva ari mukati imomo mamuri mudare ndiri kunomusota haana kunongedza munhu amubira ininika nevakomana ava hakusi kuti inzvimbo imwe chete takatanga kwamuseta muchiteverana vachitevera chete tiri panyaradzo vakati ndo vauraya murume wepano amairwadzano nokuti ndanga ndiri amairwadzano mutungamiri wemadzimai ndokubva tazobva ipapo ndobva taenda kwachirimuta vakati ini ndainzi ndipupure ndichipupurira murume wakanga mufi tichipupura
ndakanzi zvakare nzvimbo mbiri idzodzo amairwadzano vari kupupura vakabva vaita vanhu vacho vatatu vesi wechi4 imbodzidzai kuteererawo vamwe kana vachitaura imbodzidzai kunyarara munzwewo pfungwa dzevamwe vanhu hapana muchinjiro wamuchaita kana jajimenti yakanzi hapana kutambisa kana zvakadaro mondidzosera mari yangu todzoserwa mari yangu zvangu ndodzokera mambo vakauya vakananisa nyaya yenyu pakati penyu nevakomana mambo vakuti mwanangu nyaya haina umbo vakomana vari kuramba chaiko karisa enda mwanangu kumba ubonogara pino mavakuiti sei vakati vadzotserei mari yavo ndozvavakati inini ndidzoserwe mari ino handizive kuti anondidzotsera ndeupi manje chazvinoita manje murawo wakanaka murawo unodai imimi amai nevakomana ivavo munoziva pavanogara ndiri kubvunza ini vanogara kumapurasi vanonzi ani nani ndokungoziva Clayton Clayton ndiye akakunangai ngati ndiye akakunangai ndiye akakunangai phone number yake unonzi handimboza kana uri kurone vakomana iva vantu saka makazi right saka mati ndiye akakunangai komunhu ndikutaura kuti ivo ndo vanezivana hapana nokuzivira imi ndimunofana kutaura imi ndimunofana kutaura vanhu vakakunangai ndimuripotonyora zitaura kuti mandasa iroro pane mumwe wechipiri wacho mandasa chitererai berita nhasi berita Kangwena na Clayton Mandaza ndizo va munodiwa kuti mutsvage mari muende mese munonwiswa munonwiswa Muteyo handimazvinzwa mai saka uyu mukati medare akuya nokuti kana akaona makauraya kureva kuti kana muri muroyi mese muchaenda kunonwa Muteyo then muroyi achabatikana ipapo handimapanzwa saka zvakashata munoti mirai vapindure vega munoti chii kana ndaniswa Muteyo kazvina kuipa kwete kuti kana ndaniswa Muteyo apa tirikuda kuenda kutinochenura handitika nokuti mukaenda munenge muri kutakurana muri vaviri mukanonwa Muteyo anenge agemuka azuraya ega nokuti anenge ari kuramba kuti inini ndakachena handizve saka Clayton kusangano renyu ramainamata motoenda motaura kuti kuri kudiwa kuendwa kuMuteyo ndoenda kundotaura ikoko inini imimi mapurisa vachataura asi vatanga imi ndatokuzivisai chimotsvaga mari yenyu yekuenda uko nemari yekuti mupurisa wangu mutakure moenda kunonwa Muteyo chikwida
nawiri apa uri kuinzwa here ndati ava vari kuita sei mupurisa ari kuenda navo chisose ava vavasungwa vako ava kuti vachatsvaga mari neuyo wacho mukomana Ka3 vanonotorwa unonomutaurira kuti vanoda kuti vaende kwamambo vanonoti vachaenda kwatateguru vanopiwa muteyo tibate murori kuguruve nokwatichaenda amai kuguruve ndokunochendeswa mhuri yese saka manga muchida kusumuka rini ini ndiotopiwa mazuva nemandizvizivo kuti ndindokupai mazuva ko ndikakuti mangwana ndozvatiri kutaura mangwana zvinoita ndakutonosvisawo mashoko kumba chisose vanofanira kuti musi next court day 18 wacho anofanira kuti aenda anoziviswa nhasi date ndiani 4 saka musi wa8 February amai vangu hanzi 8 February 2024 8 February watinoenda kwatateguru kumuteyo munoenda kuguruve ndizvo zvakachisose zvakachafola vatsanangurirei kuti kunodiwa zvipi nezvipi nekuti vamwe vangazofunga kuti vamwe ndikuda kuvamora kunodiwa mari $50 nekuti kana masvika munobva pekurara chikafu vanokupai imwe mari ndekuzurura dare kumhepo mari yandinobvisa inini ndimi munobisa ndimi mune dare zvinoti mari inini handina kwataiwana aiwa ngatara nechokwadi ngatiri kutamba kuita maumbo imimi endai munogara munotsvaga mari hapana pamusoro ichangamiri pandinoiwana mari handina inini nyaya yandakuda kutokumbiriwa kwamuri kana nyaya yasvika pakungoma kudaro zvirinani kuti ndizotserwa zvangu mari yangu yedare chete mundipa mari yangu yedare yaoma papi pane zvinodiwa kuzobvisa ikoko mari yebhasi inini hapana kwandinoiwana nekuti mazuva awanda gore rinorare chitatu tichifambira nyaya iyo chete aiwa vakomana ivava havasi kuda futi kuti nyaya icheitongo saka inini ngava ndidzosere mari yangu aiwa ninge ichangamiri ndakumbirwa kuti mungondidzosera mari yangu yedare nekuti pane zvinodiwa ikoko futi kwakare kwatinonowa Muteyo handina kwandaiwana mari yacho ndakasvibiswa kare saka muri kuti chii agove muno vakuvanhu zvamatara makumeenda madhokodheyo vakubuda nemutu akazve mari ari avauya muno kudare renyimamo vanhu vamazvikwa vasungwa kumwe okay panai mukana ndikuona kuti vanhu vese ava musikukudza mambo muri kutenderedza mambo so vachitaura zvavakutaura vabvira pekutanga kuti pakafambwa riri sepembera munhu zvakuzacha kwatamboonekai katuika amai kana imi muchiti hamusi muroyi sekutaura kubata mugwako itai zvataura namambo muende kubi simple kana machena mobadarwa chichakunetsara usatendedza mambo vakavharavhara
imimi vandichataka kutevera ndoda kuti muchene zvechokwadi muromo wamataura kuti ndinenge pane kuvharavhara saka muromo iwoyo zvandakusundai kuti muendeko kunonwa Muteyo kuti anenge akanongedza mumwe achabisa kuno kudare kwamambo acharipa handi muri kupanzisa hatisi kungoita mahumwe saka acharipa saka sumukai henyu